Ndimi baba vemwana. Kurusai imi mumire nike apa vakatikwirira monditarisa kumira. Makadini baba? Ndoda kuti mutaurise handiti. Ndoda kuti muti- ndoda kuti ava varume sure vakabereka mwana havazvinzwiwo futi. Zvisaita kunge nyaya yangu tiri tu imimi neni. Handiti ka? Eh, ndiri kutaura nani? Kutaura naLivion Nkomo. Livion Nkomo. Handiti. Eh, nzvimbo yatiri inonzi chii ne? Ino inonzi Dambanzara, Village 2C. Tiri muKaroi. Eh, ndekwa headman ani kana sabhuku ani kana ishe ani? Kwasabhuku Chamaenza. Chamaenza. Ishe Kazangarara. Handiti. Eh, VaNkomo, chii chakaitika kunzvimbo ineyi mumhuri menyu? Chakaitika munzvimbo ineyi, mwana uyu akashaya, ndofunga akaberekwa muna April. Ah. Mwana uyu akaberekwa. Vabatsirei kana varasi. Akashaya musi wa 13 April. Akashaya musi wa 12. Ane 12 days abva akabva achengetwa musi wa 13. Muna April gore rinei. Akabva tagara December uno ndopakabva taudzwa mwana ari panze akaonekwa nevanhu vaidzima moto. Saka pawakamuona ndipo wakabva wasvika ukatanga kutaura kune vamwe. Izvi zvazosvikawo kwatiri isusu vanhu vanodzima moto mushinge vatotisheedzawo kuti zvamira zvakadai. Taona mwana ari panze. Saka kuti tizive tine fungidziro netarisiro kune vakachengeta ndovakataura kuti mwana uyu ane ndiye but tisingazive kuti zvichazofambawo sei. Imi manzwa kuti ndozvakaitika, matanho amakatora ndeapi? Chatakakwanisa kutora matanho atakatora takaisvitsa kwasabhuku. Sabhuku vakabva vataura nhau yakabva yaendesa ndonga nhau iyi yakabva yasvika kwachief. Muri kwasabhuku vakasvika kuti chii? Hatingangoti kuti tangosvika pasabhuku, sabhuku obva wati enda kwachief. Makataura navo kuti chii? Sabhuku Nyatsotsanangurai zvenyu nguva munayo ndosaka tauya kuno. Handiti mazviona? Saka ndosaka tinoda kuti munyatsoita mukana wekunyatsotsanangura mafambiro akaita nyaya nezvakaitika kana mane mumwe akakupai zvese mukoma musatye ndimi baba vemwana chiitiko chakaita se chakatoitika nyatsodzikamisai hana yenyu monyanyatsotsanangurira hamuna kana mhosva yaminayo imimi ayo isu tati yazotsvaka kuti chikonzero chii chiri kuitika kuti chi shura rakadai so riitike zvamunotaura imimi ndozvinoita kuti chi mukwanise kubatsirika zvino mukazvitsika tsika ka hapana mazviona Eh, dai kunzi isusu titori n'anga yacho kana kuti maprofita ka dai tatouya tichiti asi tatotumwa kuti chiendai munonzwa kana vazvinzwa ka ivo vakuzotipa gwara richi riri kumberi saka mukatipa information isina kunyatsokwana ka tinoramba tiine chi chiitiko ichi manyatsopanzwisisa ehe maenda kwasabhuku makasvika mukaswa vati chi Patakaenda kwasabhuku ndofunga patakaenda kwasabhuku ndanga ndisati ndasvika kunoko. Okay. Ndabva ndasvika ndikaona sabhuku ndakanzwa kuti ndakabva ndavaudza kuti sabhuku pane zviri kunzi zvaitika kupi kusaidi kumakuva but zviri kunzi mwana aiti akafukunurwa ndewangu inini. Saka toita sei? Saka tofanira kuti tisvike papi panzvimbo yacho. Ndofunga takabva tauya kuno panguva dzacho idzodzo. Zvikanzi ndikabva tataura ndofunga pakabva panzi kufungidzira kwasabhuku hapana chavakakwanisa kutaura asi zvavakaita zvongoti regai ndiende kune mukuru wangu. Kune mukuru vakabva vamufonera zvikanzi hapo. Vakabva vati regai tifonere ndofunga makurukota amambo umwe anonzi Murwira. Murwira pavakataura naye vabva vataura kuti mwana iye ngaite sei ngaachengetewe. Isu takati isusu hatikwanisi kuti tichengete mwana upi mwana iyeye nenyaya yekuti mwaka watora kusvika panguva ino mwedzi uno ndowechi 9 tichikwanisa kuti tizive kuti chii chakaitika pane mwana uyu tinokwanisa kuti tizive asi kuti vapana vamwe vari kuti tichengete sabhuku pavakazosvika voko vakati mwana ngaachengetewe asi hatina kuzvitenda kuti mwana achengetewe sezvo tatisingazivi kuti mwana chakabuditsa mwana kuti azova panze chii ende futi chakamudzosa kana kuti akamutakura kana kuti chii chakaitika hatizivi kuti tingoviga zvogona kudzokera isusu kana kuuraya dzinza rese hatizivi chii chinenge chakaitika pane zvakaitika izvi. Ndofunga sabhuku vakabva vasvika vakabva vatanga kutaurawo paita vamwe munonzwa zvinotaurika mune vanhu vakawanda vanenge vachingotaura vachiti izvoni mwana uyu ngaite sei Ngaavigiwe. Asi vazhinji vaitaura kuti mwana ngaisaite sei, mukabata mukadaro mune mabata zvinhu zvakaipa, mugona kupera dzinza rese. Vanhu vavhiringidza imimi vabereki. Ndofunga tadaro nhau yakabva yasvitswa patakapinza muyu murwira panguva iyi akabva ataura akati ah, nyaya iyi yandiomera regai ndikupei nhamba dzani dzamambo. Ndofunga mambo takabva tamupa chi tabva tataura naye. Patakataura naye akabva ataura zvikanzi ah, mashura mudunhu mangu. Asi chakakwanisika kutaurika nechekuti eh, ndofunga akabva atuma nhume yake futi imwe yacho ikauya kunoku nemapurisa. Vakasvika nemapurisa. Mapurisa amambo. Mapurisa mapurisa eh, maZRP. MaZRP. Ndofunga vakabva vasvika vakatanga kuita se iye mutumwa wamambo haana kuzosvika ku kuno kumakuva akabva asara ndofunga kumashops. Paakasara kumashops kwabva kwauya kuno kumapurisa. Mapurisa akaita zvaakaita pa pachitiko chemwana ndofunga vakasvika vakatarisa vakati ah isusu chokuti titaure pazviri eh, izvi zvakuda mambo. Ndofunga Izvi zvanga zvaitika musi weChina wiki yapfuura. Kusvika nhasi uno mapurisa akaenda zvikanzi nemapurisa izvi chachikamu chamambo takutora step forward. Sa mutumwa wamambo zvaakataura akataura akati e, uyu mwana munhu uyu anofanira kudzidzisa vamwe chakaipa asi chete kuti chaakaita chakaipa ndokuti pane vachada kuzoitawo izvi vanofanira kudzidza ipapa ndofunga vakabva vaenda pavakaenda havana kuzodzoka futi kunoko ndofunga nhau iyi taingoiti ndeyamambo isu chataikwanisa taingotaura kuti isusu hatikwanisi kuviga mwana upi mwana uyu nenhau yekuti hatizivi chakamubudisa kana chakamudzosa kusvika paari zvoitika naizvezvi ndopfungwa dzandinadzo nokuti handikwanisi kuti nditi hanzi nditume anochengeta kuti ngaachichengeta ko chakaita sei plus futi vari kuti vakachengeta vacho havasi kukwanisa kuchengeta nenhau yekuti vanenge vachitaura kuti kana pasina kufambiwa isu hatikwanisi kuita izvozvo but matauriro avaita vanhu vacho kuti pakafambiwa pano panogona kutozoitika zvinoratidza kuti pane mugove uchada kuzobvisiwa asi ini ndakamira panapa e, nditongoriwo munhu asina chainacho kuti ndisvike pastage handizivi kuti vanenge vachindifungira zvipi. Eh, mwana anga akavigwa papi? Apa. Apa ndopanga akavigwa. Saka imi manzwa kuti ma ndozvichicho chaitika. Hapana kwamati mafambawo semhuri kuti mungononzwa kuti chii chakaitika ichi. Hatina apa taitozama kuda kuti titsvage batsiro that's why takazosvika pakuti imimi muzova muri pano. Hongu, tinoziva kuti kunogona kunge kuine mm, ana chiremba vechivanhu ava vanenge vachida mari kuti mapinde matare avo. Hamuna here kumboenda kumatare, kumasowe kunana madzibaba kana madzimai, kumaprofita kuti munonzwa kuti chii? Ah, chaingoitika nechekuti unokwanisa chataikwanisa kuti chinonzi chichabuda apa ndechekuti painzi pakaipa munokwanisa kukanganisiwa nekuti munhu akabvisa hatizivi kuti akagadzira sei kuti imi mutendere kana kubvuma kuti chii chichaitika zvinotinetsei nekuti mogona kukwadziwa ende ndo futi ruzhinji rwetaura wakawanda. Alright, ndanzwa muchiti vanhu vakaradzika mwana eh, ndo vakataura zvechokwadi kuti eh, zviri kuwanikwa apa ndo zvinoratidza kuti mwana ndewenyu. Zvii zvinoratidza imimi sevabereki kuti chokwadi mwana akaradzikwa apa akafukunyurwa ndewedu? Ah, chinoratidza munhu aikwanisa kuti ataure izvozvo nekuti uyu mwana anga achiri mwana mudiki zvokuti isusu tasingatenderi kuti ndiuye kunoko kana kuti paaipfekedzwa hembe inini handisipo chokuti ini chinondiratidza kuti mwana uyu ndewangu ah, ndingaita kungati zvinondiremera nenhaya yekuti ndinenge kuti nditange ndaziva kupfurikidza nechi kana ari matare kana kuri kuenda kumuprofita kana kuri kuenda kunani anokwanisa kuti atibatsire tizive kuti mwana uyu ndewedu zvishuwa. Handi ndiri kuona ane jira rakamufukidza ndimi akamufukidza ndoraakavigwa nare here kana zvakafamba sei? Ah, pane vakaviga ndivo vanotoziva. Ah, varipo here panapa? Ah, pane vanga varipo pakachengetwa mwana. Vanzi varipo. Vanzi varipo. Alright. Ewe henyu kwame. Ndofunga sabhuku racho ndiyarapo. Oh. Ah, ora tizotaura nasabhuku. Makadii amai? Tiripo. Zita ndiani? Ani? Mari Tapiwa. Piri. Handiti. Eh, ndiri tiri pano apa paka pane chiitiko tingati mashura akaitika pano uyewo zvakare zviri kunzi ndimiwo mumwe wemadzimai akaviga mwana zvichienderana netsika dzechivanhu kuti imi madzimai ndimi munouya kuzoradzika mwana ndizvozvo handiti mm. ehe Baba vari kuti ndakanga ndisipo. Mwana pamakanomuradzika akanga akaputirwa nei kana kuti akanga akapfeka chii? Taurisa henyu. Alright. Anga akapfeka hembe inenge heti yeblue. Ne tracksuit. Ne nejira ranga rakamuputira ranga riri blue. Nemasocks. Saka pakazonzi abuda ndozviri zvamakakwanisa kuona kuti zvechokwadi izvi ndozvatakaviga nazvo mwana ainazvo. Eh, vakazoona kuti ndizvo. Vanga varipo vacho vanga vakapfekedza. Ah, handiti imimi semudzimai munotiwo chii nechiitiko ichi? Chiitiko ichi chakatiremera. Nekuti dai akateedza rukova taiti pamwe imvura. Zvino chiitiko ichi chakaoneka chiri kumusoro kwegomo. Ah, pakakura kunetsa. Ah, alright amai. Rega titaure nasabhuku. Vari kupi sabhuku?